not be part of people vanotuka vakuru vanotuka leadership. Nasi mukatuka vaMnangagwa vachiwenga vacho kana varipo mangwana muchavatukawo, kana vaMahadi varipo mangwana muchavatukawo, kana ini ndo ndiripo kuti muchanditukawo, chero baba vako vadata president uchavatuka. Mutambo watsvuka ropa muri yeZimbabwe, another day another yuwi pari kupisa. Temba Mliswa akubudikira iko zvinezvi akutanga kuda kuchinja magoalposts. You know, a lot is happening, a lot is going on in Zimbabwe right now. My current situation is zviri kuitika akawandisa. But kana mchinga matondona ndayo kudai, so inini handina mafanizi andisi munhu kuti ndinotenderera because nyaya dzacho tagara tinodzifambira ende munoziziva kuti sanyaya metizhe ndine kamwe kakungoweka nyaya kunge metsi because pakuliend apa mirwe panorowa munhu panorowa nyaya. Sorry, atirove vanhu but tinorova vanhu nenyaya. So ndine imwe nyaya iri kuitika panapa iri kutaurwa naDaniel Garwe. Daniel Garwe akuchinja magoalpost foot. Toda kuti mubate zvekutaurwa naDaniel Garwe panapa. Mozondudzawo kuti muri kuonawo sei I know kuti zvizhinji zviri kuitika, zvizhinji zviri kutaurika mumastreets umo, but Daniel Garwe ane reason yaari kuzvitaurira. Because iko zvino zvitasangana tamirira kuti kuchinoitwa conference iya yekwaMutare iri kuitwa muna October muno. That conference iya ndo ichadetermine kuti it's either vanhu vekuZANU-PF vachakwanisa kuenda kunomisa president Emmerson Mnangagwa kuti vachakwanisa kuita president futi zvekuextenda term zvavo zvavari kuda izvo. Andiri mukuzviona kana kuti ndo pavachaextenda pavachangopasisa zvinhu zvacho izvozvo. Saka it's either timu rese vanga vachitaurisa vachiti sisi tiri kuda chiwenga, muchabudirira ipapo tichaona kuti muchaningina. Vaisanga vachiti vari kuda Mnangagwa kuti ndaiti 2030 ndipo futi pamuchaita pamuchabudirira. I think ndo pachaperera noise yese yanga ichiitika iyo. Chinenge changosara ipapo anenge angoma kunga kuti ningi ndiye achazodai, ningi ndiye achazodai, because vanhu varikutaura kuti aiwa since vanhu vakaita sana Geza vakagara vataura kuti handi tinopedzerana kwaMutare. Inzwa zvekutaura naDaniel Garwe panapa izvi. Because atidi kuti kana zvinhu zvakuzoitika mangwana muzotanga kuti but Daniel Garwe anga asingataurisa aitaurisa. Inzwa zvakutaura Daniel Garwe. Maonero ako kwelini ndikazokuudza zvandinoona pauri unonzwa sei asarude zvakwe uine hurumwe. So Daniel Garwe chinhu zvaari kutaura izvi ari kungoresponda kuna VP Chiwenga pane zvinhu zvavakataura. Ina ndinyatenderera ndinotaura zvinhu zvangu ndiri straight ndakananga because nyaya dzekuti unota nyaya dzekunzwa panapa dzekunzwa kuti aiwa but ndiningi maybe ndiningi akadai. So inzwa zvakapindurwa Daniel Garwe paaipindura VP Chiwenga. Iyo speech ya VP Chiwenga pavaitaura statement racho iro. Ofasi kwete dzamunoti mbingamu kuhondo taidziti zvigananda. Those who grow big tummies through ill-gotten wealth and questionable morals. Mazona ndo pakatangira nyaya dzacho. That's VP Chiwenga for you. Saka patanga nyaya kudaro matangire baba dzakatanga ana Daniel Garwe wakubuda tanga uchibudikira. Now Daniel Garwe is now defending zvavari kuti zvigananda. Why is he doing that? Iko zvino zviri kupuwa magifts akawanda, mapresents, mota tisi kutaura type netype dziri kupuwa vanhu, maGD6 zvangoita kuuya dziri kuita kukushwa kunge mbeu or whatever. Makushirwo ari kuitwa mota iwayo. Zvazvinhu zvokuti sitoziva azvishamisa kuti munzi Daniel Garwe akapuwa chakati. Iye Daniel Garwe ari kunzi he is part of zvigananda. Ndo paari kuti inini ndiri munhu akarerwa kumba kune vanhu ukada tuka pamusoro pouchinditi ndiri chigananda indikazotarisawo zvauri. But izvi zvokunzi chigananda izvi haisi body shaming. Because tikada kuti vanhu vada kuita body shaming, tingada kuita body shaming makatarisa Daniel Garwe. Daniel Garwe munyatsomuziva here? I mean like mukunyatsomuketa here, makanyatsomutarisa. Hatisi zvekuda kutenderera, makanyatsomutarisa. Saka hondo yese iri ngoitika ndeyekuti vanhu varikuda kunosangana kuManicaland. That's where the issue is. Ndo pane nyaya hombe chete kuti handi tinosangana kuconference iya irikuda kuitwa. Inini ndakaitarisa conference iyoyo ndo yatinoti Armageddon, the final battle between the good and the evil. Hatisi kuziva kuti the good ndeipi, the evil ndeipi kana takuda kuanalyze nyaya yacho zvistraight because inyaya dzavo. Ndanzwa umwe achitaura kuti zvoni hatidi kuuya tichipesaniswa panapa muchitiudza nyaya dziri kuitika mupati medu. And I was like okay, imimi makabuda mega makataura imi makati hanzi ZANU-PF ihomwe yakakura, homwe hombe inokwana vanhu vese. Saka munhu wese anenge ati like kana iri homwe tapindawo muhomwe mumo tikumboona kuti homwe takushiona kuti iyo but pahomwe yacho iri kunzi ihomwe hombe pane homwe yakaboka, pane payakaboka homwe iyo apo pada kusonwa ndo pete tichigadzisa choda but uyu akabata homwe vane zipi homwe anenge ari kutadza kunyatsofambisa zvinhu mushe. It's like we don't care about anything that is happening in ZANU-PF.
all we care about inyaya yezvinhu zvine zvichiitika muZimbabwe because ZANU-PF ndo ruling party, that's all. Tikati apa pakati pari kukanganiswa ndo zvinhu zvatinongosumuka tichitaura kuti ayo ngatigadzirisei zvinhu zvezvi zvakadai izvozvi, ko ngatimboonai pari kutaurwa zvinhu zvakadai so apa ndo zvinhu zvinenge zvichingoitika. Without wasting much of your time muri yeZimbabwe, ndoda kugara ndangozivisa maZimbabweans vese vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makampani nekuvhurirwa maFNB business account musina mawork permit kana mastart permit. It's very easy. Conduct education research avo vane nhamba dzendakuisira ava zvekuti wewe uchavhairwa nemumwe munhu utaona bank account kana kuti uchibhadhariswa mari dzekuti mari yako ipindire mabhengi mavanhu zvinhu zvekudhara kana zviya zvekuti unozobudikira mangwana iwewe wave kutaura kuti zvoni mari yangu yakazotizwa nayo nemumwe munhu nenyaya yekuti wanga usina bank account, zvinhu zvamaita kudhara kwete mazuva ano. Madhezi anaya atari education research yakauya ikazvipira yakati ichabatsira mwana wese, ichabatsira muZimbabwean wese. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Vabate izvo so nguva ichiripo zvakachipa price and sikukudzai because vanogona kuzotadza kurarama kungofona fona. But chimbonzwa izvi kutaurwa futi nemudharo ndambofunga usada kunzwisai. Aiwa imbonzwai futa. Tiketi harisi rachamisa ndere macitizens eZimbabwe, vana veZimbabwe ndo vakavhota vakawina. Chamisa musoro wenyaya, asi varidzi venyaya vetiketi vana veZimbabwe veZimbabwe macitizens ndo vakavhota. Kunyangwe aenda America haendi netiketi kuAmerica Chamisa. Tiketi riripo kondere vana veZimbabwe harisi rachamisa. Ndo pandoda kuti ndigadzise story, general story. Revolution yako watsanangura ndainzwisa ngaifambe yakadaro. Handina ndakataura kuti handi blame anoida kunyatsonsoti ndekutora nyika here kana kuti kudini. Ndo pandakazombotaura ini Dr. Tinge mukaita sei revolution muri kuronga, asi chinotanga kudiwa chi kutora nyika. That is why ndiri mbumburu netiketi. Ndini Dr. D. Imi itai zvamuita because imi muri kuronga zvekuti kana nyika yazonaka vanhu vakabatana kudhara. That is why tiketi riripo re2023. Hapana kubatanidzwa zvekuchaitwa vanhu kunodarika zvakaitwa 2023. Never. But put my words in your minds. Handisi kushora revolution itei, but haine nezvekutora nyika. Ine zvirango zvembavha nechi. Nderimwe department. Ini ndoda kuti munhu angagwe abviswe pachigaro netiketi oro nebhumburu because ane nharo. Revolution iripo, rambai muri ipapo, handisi kushora. But iwa general story ndo wazonyatsa kupatsanura kuti apa neapa neapa neapa. Dei iri huku yaivhiwa yainyatsonzi chidzwa apa chiropa apa ameno chichi mapatse huku onzi apa chichi. Remember huku ine nyama wanika inonetsa vanhu vazhinji. Inopedza kunzi ndiye baba chidzwa chehuku. Chidzwa chedu isusu ndechekubvisa munhu angagwa pachigaro, ndo chidzwa chedu ichocho. Mamwe mapeace ndo anoongorwa nerevolution kuti ndonge nyika yacho tadini taitora. Ndo pandiri. Ime muri kugadzirisa umbavha huori chii what. Ini mbumburu ndekubvisa chii macreator euro. Imuda kugadzirisa chii ava mbavha what chii. Ini mbumburu nde inounganidza zvese. Mbumburu netiketi ndio umbrella. Yes, tofambidzana. Watsanangura zvananzwisa tsaiyo general story. Anditi revolution inotora the ruling party, opposition nana zano ndega kuti uite chinhu chimwe chete chei
shoti mbavha dzanesa toziita sei. Ndo panozopinda tiketi redu riya kuti mudhuri wanetsa topaza sei. Ndo pandorwa Dr. D ndo panodiwa chi futi netiketi. Tiketi rine mbumburu zvakamirira kuvhara hatimhanyiri 2030 totanga pana 28 yacho kuti 28 yacho hakuna ngatigadzise zvetiketi redu iri. Ndati nichamisa haendi netiketi kuAmerica. Tiketi ndere vana veZimbabwe vakavhota macitizens eZimbabwe. Muninzwise papo mani. That's all. Kana aenda kuchikoro kwake ngirikaenda kuchikoro tiketi redu riripo. Rakawinwa nei nepati yainzi chi yatungamirwa naChamisa. Chamisa mutungamiriri asi varidzi vepati macitizens akavhota. Ndati Chamisa haendi netiketi kuAmerica. Tiketi riripo. Apa ndo pandomira napo ini Dr. D. Tiketi riripo, mbumburu dziripo. Ndakataura kuti kana zvinhu zviviri izvozvo ndo zvichasunungura nyika. Imi revolution neno ndirimo murevolution macho futi asikatoda pachena. That is why ndati iwewe General Story wazonyatsa kutsanangura kumira kwakaita revolution kuti iri papi. Atiri zvokuita vangasuro yakawandaka. Ndovazopedzera vanotora tiita kupedzera kuti nemi munenge mazvigananga futi. Pane pasina chinhu chokwadi chanyatso kubuda pa musono badede nemukana. Ndo zvazotaura General Story. That is why ndati iwe zviri nane umire pa platform uchi announce every time and at any time zvinhu mafambiro anenge achiita zvinhu zvechi zverevolution. Kwete vamafana Sarwaka na Mdzingwa vantovhiringidza hoyo Sarwaka today akutuka kuti chero vanhu wakadai so misoro yana mbuya wenyu indamudza kuti nemusoro wambuya wako kubofutiwo. Akuziko kugarisana muhondo yatinayo yekutukana kuchitsanangura zvinhu zvinzwisisike. Mapenzi ari kupenga because haasi kuziva zviri kufamba sei. Moti anopenga mambo mutsanangurira here anzwisisi. Kwete ngomhanyira kuti anopenga. Heye vanopenga vazivi zvari. Mambo sekutsanangura kwawaita iwe General Story. Ini Dr. D ndo zvandoda izvi. Ndozoratidza kuti uri kuziva, uri kutaura zvinhu zvisina hasha asi kutsanangura. Fanga uri kungafata ari kunga bishop ari kuverengera vanhu muchechi. Vananzwisise because muchechi bishop akairasa mubhaibheri asavimwa ndegare bhaibheri andandivhura peji yakati ngaikanganise kuitaura peji iyoyo iye aivhurisa. Kune vanonyatsozosanangura peji yacho zvakadini zvakanaka kuzotodarika iye bishop wacho. Saka for today nyaya yandiri kutaura ini Dr. D ndekuti ndatenda newe iwewe General Story watsanangura zvandanzwisisa ende ndofunga vazhinji vazitsanangura ende asati wambozvipatsanura zvakadaro asi wanyatso kuti ndataura kuti wazviita fanika huku pisi apa chibva pa mapapiro chi ameno zvininga zvitso zindondora chi. Yes, anindizvo, that's fine. Asi platform yako iyi uramba wakaibata iwe because vamwe vafana vanomamira kutaura, vanomhanyira kutsamwa pane kuti vamhanyire kutsanangurira vanhu vasinganzwisisi. Ndati inini akuona ngoti munhu anopenga because haasi kuziva kuti zviri kufamba sei. Ndimo mapenzi haazi mapenzi. Imi ndimotore mapenzi because hamusi kunyazo kutaurire kuita verify, clarify what is the aim, what is the point. Ma-aims acho nemapoints acho and the reason why zvounganidzwa ndozvozobudisa zvinonzi izvo mhinduro yapindurwa ndini Dr. D handizvoka.
Alright. Nyaya yangu ndeyekuti revolution ngaifambe, asi uko tiketi tinaro, mbumburu tinazo, ndozosunungura nyika. Revolution inogadzirisa mbavha kuti zvakati hatizviti. Kutora nyika imbumburu kubvisa Mnangagwa imbumburu netiketi. Ndati Nelson Chamisa haana kuenda netiketi, harisi rake, ndere vana vezinship. Yandoziva kuti kwaari kwamene andoziva kuti tiketi ririko. Muchazomunzi akutanga kufaya ari kuAmerica ikoko. Inaenderasi miromo imwe yatinotaura ka. Vangani vaiti kwanzi Chamisa kana ada zvokutaura Sereki ngabude muZimbabwe. Ndoti awane power yekudini yekutaura kwete ari muZimbabwe. Zvino nhasi abuda. Ndopatichazonzwa kuti achavawata achizoti chi achiti chi. Ndizvo. Hanzi shoko mweya. Zvachataura ariko kuima kuAmerica ko zvichadonha muZimbabwe mumo. Because ndichamisa hafi vakachinja. Why? Because azowa ticket anaro nemacitizens eZimbabwe. Muninzwisise. Taiti hati bufu ndakuti anonhongwa. Iwoyo ngaachibufura ari kuAmerica tione kuti Mnangagwa anomunhonga sei ari kuAmerica ikoko. Ndo zvandakuda manje. Ndo chanzi yaChamisa yekuti izvozvi chete vanhu tofungira kure. Vazhinji kunaka kwezvimwe, kushata kwezvimwe kunaka kwezvimwe. Shati saka totangira pati aiwa. Isu tisu varidzi vetiketi macitizen eZimbabwe. So don't worry. Revolution fambai. Isu ini Dr. Dine masoja angu netiketi titomira takadaru. Ende to make it fair, ndati nini 2028 election hakuna. Ipapo ininewo general story ngatiwirira. 2028 election hakuna. Zana 2030 mahumbu 2030 anoziva kuti anenge ari kondiani. 2030 hakuzoswera mangwana tichimamirwa zvakadai so. Soja rakasvinura. 2030 inziyo yakaimbwa nevekare vakafa amenu kudai amenu vana Renard Dembo amenu kana dzimwe dzakaimbiwa dzaimbwa nevakomana nevasikana vari kunyanya dzonya before matagesi ayana chimwe iyo. 2030 seri kwegomo. Toda zviri background imbumburu. Netiketi. Napezane mwana weZimbabwe. We are one. I'm yours. We are together. And forever. Zimbabwe will be free. I know we are going to sweat. But still, we are going to rub the sweat and the tears which are running on our faces. Thank you, Zimbabwe.